is my 1 2 1 2 testing. I want to test this chavo. Thank you so much. Ah, but I'm very one. Muchacha, moya so guta. Tozo chita. Hayo maziri kungoziona zekuti Zimbabwe ine vakadzi vanodharira imone mavhenda acho. Mupororo. Yebo mamoyo. Special. Sanmanan. Tumela. Molwen. Madekwan kimadekwan. Maskati chi. Matero na hapo udhi. Muri say guys. Aiwa, ndafara kukuona imese. Ndangotenda kukuya kwenyu nowandi wenyu kwamaita ende makachena. Aiwa guys, jealous down. Imbozvirovera imaoko. Aiwa makachena zvekudaro. Musanyeperwe. Makachena zvekudaro. Ndavhunduka kana ndichikuonai. Ndikati madhaize ndiona madhumbera. Ndavhunduka. Just introduce yourself. Like people were asking what is your name and so on. Evangelist Gabriel. Taungana tasangana tiri vanhu vakasiyana siyana asi ndongoti musadzokere nemafriends enyama uya nawo anditika chibva waitawo mamwe manew friends mongosangana muchipanana nawo manhamba imo kana chiti mafriends handisi kureva mafriends emakuhwa handisi kana kuti ekunyaya kuti wona dress ranga rakapfekwa nanhingi wona musoro wanhingi wona skin yanhingi aiwa mafriends ekuti munenge muchipanana mabusiness ideas kutsvaga mari handiti mukadzi wakarongeka anotsvaga mari mukadzi akarongeka mazuva ano haswere kumakuhwa mukadzi akarongeka anoswera kutsvaga mari kuti nechipi chiri kuita mari patauni nevamwe ojoina muraini kana usiri kuziva kubvunza vamwe vanokupawo handiti makuhwa takaita vasikana kunyembere makuhwa takaita asi I think yangu yekuti titsvage mari tobva tatsvaga futi namwari wacho zvese saka ini mashoko anoda kutaura kwamuri ndekuti vasikana munozatichika musatombodzikisirwa ndoda kukusimudzirai nemashoko ekuti musarimind pasti dzenyu pane chigrupu kana kuti pane vanhu vakamirira kuriminda izvo zvamakaita 2015 kana zvamakaita 2004 kana zvamakaita 1991 usabvuma. You are no longer living in the past, you are living in the present and you are living for tomorrow. Don't ever let someone bring your past, because that's why it's called past. Zvakatosara kumashure takuenda kumberi. Chiripo chitimu chinenge chiripo chakapfeka zvachinenge chakapfeka zvekumakuva uko chinongoda kungomirira kuya kuzongoda kuda kungodzistrenda kudonhedzera mumwe vari pasi. Wow, we've got news for you. Idzo dziri chekozati dziripo timu dzakamira kutora nemascreenshots. Aiwa tiri kukupai mukana wacho kuti mutore chaizvo, asi hatisi kumira bhora mberi ende hativhunduke ende hatityiswe ende uyanishekebu titoripo. Chero mukati kudi mukakuma nekuleft mukakuma nekuright mukadonha mukaisa musoro pasi vakubomudenga, aiwa tiripo. Hapana vanhu vana ende hatisi kuzostopiwa nemi. It's high time you start looking for jobs or looking for other things to do. Kutsvaga mari nevamwe vanhu kuswera kutsvaga kuti mari yanga achite yanga akapfeka nezveyanga achirarama sei yanga achidi ukaziva kurarama kwandikugodini zvigokupei kumba kwako ugoita mari muakaunti mako. Saka ndangoti ndimbopa kakameseji pane kamwe katimu so publicity is bad publicity. And so my days ndoda ngokutenda inese pane zuva ndifene yamusha poita yoko ari kupi yoko vanhu vakawanda havamuzive like palive vakutobvunza kuti chokumbura kuona yoko urati gaitengere madhumbe feni afani ndimadhumbe fani anti madhumbe fani aripo chimbosumuka uye pared carpet apa vakuona yoko ndiye iuyo yokoyo maoko kuna yoko zinda wezimbabwe mumufoloweka guys pafacebook mobva mapuwa mapleti ake matatu akati wana aguti right ndiye yoko wacho
pozoita madhumbe fan evo vakasimukira vakabunikira musocial media manje manje setinogamuchira ma-upcoming ese hatina godona anyone. We accept everybody because there is room for everyone on social media. Madhumbe fan akatanga ende mufolloweyo akatanga manje she's doing well. Mungamuzere kuti ndimadhumbe fan kana akadaisa mutarise moni akanaka zvekuti naini kukamera zvainotinyepera naini Joshua. Saka uyo ndiye madhumbe ndiye watinai. Toda kutenda zvakare vezororo Pumlani vatinawo pakati pedu nokuti aiwa chokwadi chiripo chekuti one way or the other tese tichafa. Hakuna anotiza rufu. Anoti anzi ndina immune to death toda kumuonawo. Hakuna. We like it or not, 6 feet down tese. Saka whether we like it or not, tinochongokudai. Nokuti toda kutogadzirira ramangwana racho. Ichi ndochi chinofa kutogadzirwa nemunhu wese whether une mari kana kuti hauna, wakachena sei kana kuti uri mutsvuku kana kuti hauna, deathika inotongokugogodzera chete nerimwe remazuva. Ende ndochi chinouya usina kugadzirira icho chiya. Achina bhera, achina PO box. Saka guys, vezoro toda kutendai nekushandawo nesu kuti muite right. Regai ndibve nangozviadress akawanda. Ndandakabata phone ndiri palive. Sorry MC. And macomments mama mchikuda macomments akwandaona imi vezororo tipei zvekuti kazuva zvazofamba sei. Well, regai ndibve nangokupindurai because muri popa live maniti. Tiri kuSouth Africa isusu Zororo Pumlani. Hatizivi zvakatika kuZimbabwe isu. We don't have any explanation to that. South Africa said that it's going to Zororo Pumlani and some about that to Zimbabwe. So zviri right kuti kana muri kuda kubvunza moenda kunobvunza kuZimbabwe maybe ndo vanokwanisa kupa ma-answers here. Isusu so far we don't have ma-answers iwayo. Takatomiri kana tazonzwa scandal yemuno mu-SA ndo yamungazotibvunzawo kuti ko Zororo Pumlani hanzi yadai. But it's unfair guys to ask me izvo zviri kuitika kuZimbabwe ini ndiri kunoko. Kana timoni rovera mhosva dzemudhayari aita mhosva dzake kuUK ini ndiri kuAfrica. Handiti saka maquestions aina maona madirected to the right place ndofunga munogona kuona ma-answers ikoko. Ende moti respectawo handiti pamapage apapa tozoti murimbe funeral service akasiyana-siyana handiti isati mbouyawo kwenyu tichibhoronga guys. Saka mongoti respectawo kuti kana mauyawo padiaries toita zvepadiaries kana chazodhene kuti muzobvunzwa mobvunzwa zvamoda kubvunza tokupindurai. Tatingogara napadiaries dzoti muri kutopopota but muchapopota muchaita bozve. Handisika right muchada kuti ndikuti sama Zororo toda kutendai zvekuti mwada kuita zvakanaka rava mushanda nesu toda kujoina mapolisi toda kuenda kumusha kana tafa ina mwadi kubigwa muno toda kuenda kumusha right. Mama Debra UK muriko here uko comment section. Aiwa UK toda kutenda matiri presenter zveshua matiri matipa mukadzi anzi Proverbs 31 mukadzi akarongeka mai sisini kwandika ndakati vacharisa vanozorowo mai because I get most of the advices from her. So ndakati vacharisa inini ndimai. So tinangotenda nekubvumira one of you guys kuti auye kuAfrica azorepresenta diaspora. So tinokutenda isingaiti Mama Debra musaitire isusu tega moitirawo vamwe even vasiri madiaries kana mainvaitwa haiwa asana gona rudo rwakadai toda ngokutendai. You flew all the way from Kokokamabva kuti muye pano. Indatobata kuti nemapounds mumaoko guys. Guys, indasana ngobata mapounds guys. Ndatomabatawo nhasi. Ndasana ngobata mapounds ini. Aya, ndabata. All right. Okay. So ndakakupromise kuti vakadzi handiti. Are you ready for vakadzi? DJ MC ndeuyu ini kuri MC pa second segment pa after tea pekuti ndina kujambisa imaspika ina zvino aiwa pana mai vakachena kudarika munhu wese aiwa sero aiwa kuchena vakachena zvakadai kumunyeberekaisi aiwa minenga aiwa ukudzivanza pera uchingovaira munenga padresi but vakachena wenu. Saka guys, that's okay guys. It's a welcome vakadzi achipinza. Space.
Ari bego wamakadzi vacho kati. Abulani. Mosha. Ingo morisa vanhu. Ari bego makadzi vacho na. Bibiri bisa ari ku. Uri ba. How are you? We are here at another money. We are here at Sisimelis Haiti, and it's happening right now in Houston. Kuno.